Hello guys, how are you? My name is SGP and nguva yanga yareba. I know nguva yanga yareba. It has been such a long time and you've been wondering kuti sekuru vari kupi. Anyway, sekuru varipo. Pane zvakasiyana siyana zvinoitika zvinochimbotarisana nazvo. Also, I am babysitting about 2 of my daughters, so time iri kuita ichiita shoma, but anyway, ndangoona kuti rega ndimanikidzire ndikwanise kusvika panapa tione kuti zvakamira sei. Anyway, today pane nyaya yandoda kungoresponda kwairi. It was a caption yakaitwa nemumwe artist wemangoma achitaura iye kuti tinotamba nevanhu vanoridza mangoma, tine shamwari nehama dzinoshanda kumaredhiyo, but music dzedu havaridzi, asi dzinonyadzisa here kana kuti hatigone. So yeah, I am going to be responding in regard to that. So sit tight, fasten your seat belts, relax, and make sure your glass of wine is full. So ndichangoti gaga from the experience that I have in nenyaya idzodzo and nemakore andagarawo mu music industry, ne-experience yandinayo. First of all, vanhu vari kutaura izvi zvima-artist ndo vari kucomplaina kuti music yedu haisi kuridzwa, inonyadzisa here sei isingaridzwe kuMabhawa, nevanhu vanotamba navo ma-DJ kana kumaredhiyo, nevanhu vatori hama dzedu kana whatever vachitrai kuti promota. First of all guys, you need to understand kuti kana munhu achishanda kuredhiyo ari DJ anenge ari pabasa, kana munhu achishanda kuBhawa anenge ari pabasa zvakare. So whatever zvaanoita ikoko zvinofana kumugeneratera some form of income. It's either income iri kuya direct kwaari or ari kushandira mumwe munhu achazomupa pay kana kuti achazomubhadhara. So mostly ma-DJs anowanzotandanisana nekuridza nziyo dziri popular kana kuti dzine mukurumbira nakudhara. So havawanzodi kutanga kuti muBhawa vanhu vari pakati pekujamba wobva wakanda song yemunhu asingazikanwa kana song isingazikanwe. Izvozvo zvinodzorera basa kumashure, pangave panhepfenyuro kana kuti pangave paredhiyo. Ndosikana even paredhiyo paine zvirongwa zvekuti vachiri kusimuka kana ma-upcoming, pane zvirongwa zvema-upcoming. I think ikokoko ndokwamunofanira kuridzwa. Secondly, kunhu kwakafanana nekuredhiyo kuti uridzwe unofanira kunge wakaregister as an artist. Kuredhiyo havangotore music yemunhu woridza, maybe wakaba music, maybe song haizi yako, vanenge vakusuyiwa, unogona kutovasungisa kuti sei maridza music yangu zvandisiri kuziya. Also mabosses avo vanoshanda nemutemo wenyika kuti munhu anodzwa pastation anofanira kunge ari munhu anozikanwa kunzi ndiani, nationality and identity, uye akaregister here ne whatever organization yemunyika imomo inoita zvemusic. Like kuZimbabwe tine organization yakafanana seZimura, unofanira kunge uri a registered artist. So once you are a registered artist, you submit your music to the radio, then vakanzwa iri worth it kuiridza woiridza. Ikoko ndoko vanozokudza kuti music yako inonyadzisa, shamwari haite, inonyadzisira kana kuti inonyadzisa kana kuti yakadhakwa. You get the idea. So ikoko ndopa unozowana anza iyoyo yekuti music yedu hairidzwe nekuti inonyadzisa here kana kuti yakadhakwa kana kuti hatigone. So moving forward, tomboenda kuside rema-DJ anenge ari kuMabhawa. kuMabhawa kunhu kune vanhu vanenge vakadhakwa. So mostly vanhu vanenge vakadhakwa vanenge vamu certain level ravanenge vari in terms of mental and consciousness. So vanhu vamu level iroro, what happens ndezvekuti pavanenge vachijamba paya vanenge vachida kuteerera music yavanoziva. They don't have time to sit down and actually try to listen to 1, 2, 3 ma-lyrics aunenge uchiimba anenge ari manyowani kwavari. They don't have that time. They just have as few moments vari kubvawo ikoko, a few minutes or hours dzavanoenda kuti vangonoenjoya vachitandara. So you get to understand kuti they don't have much time yekuti vanga vachigara pasi votanga kuteerera kuti ndiani ari kurira, ndiani ari kuimba, or whoever is doing whatever. Vari kungoda zvinhu zvavajairira kuita zvekutongoenderana nenguva iyoyo nemood yavo. So sometimes maybe song yako is a slow song, maybe song yako whatever. So what I'm trying to say, I hope manzwisisa kuti what I'm trying to say ndezvekuti havadi kutanga kuda kuita nguva yekumbo
tanga kufunga kuti ndiani ari kuimba ari kumbemba nezvei. So my DJs, they all know that my situations were nekuMabhawa. So vanenge kuchengeta hype yavanenge vacreata vachienda vakadaro. So I think kune places anointroduce my music. Let's say your music is new or you are new into the music industry. So you need to approach those guys who specialize and introduce a music to the masses. My DJs radio nekuMabhawa ikoko kune vanhu ivavo ndoko vanotozonotora music yako. You get the idea. Vaona kuti iri worth ende inoenderana necertain time yavanenge vachiridza or necertain program yavanenge vachiridza. Saka there is no need yekuhata my DJs. I used to hate my DJs. Ndaivashoropodza but ndakazoona kuti no, they are right. So music ine kwainoenda nako, then ivo vanozonoitora ikoko. You get the idea. So a lot of people musatsamwa muchiti music yenyu haite yakazodi. Mostly most of the people who complain, they don't even approach my DJs vachinosubmita music yavo kungave kuradio kana kuti kuma DJs ekuBhawa. Anenge achingocomplaina ingoti handisi kuridzwa. Hakuna munhu ane chikwereti chako chekuti anofana kukuridza iwo achikubhadhara. No. Kana wakasarudza kuve artist unofana kuziva nzira dzinoshandiswa kuti music yako izonzi yakuridzwa muBhawa kana kuti kuradio. And unofana kudziteedzera, unofana kuteedzera maprotocols ekuti zvinofamba sei, music industry inooperator sei. So most maartists ari kumazuva ano they are so ignorant. Havadi kudzidza, havadi kuziva kuti unozvifambisa sei kuti uridzwe, unoonani, unodi mastages eproduction neindustry mamirira yakaita. Vanokufunga kungoenda pacondenser then they think kuti mangwana anofumanjirira mastreets or anofumanjirira paradio. Kune mastages nevanhu or maplayers ari music industry vanofana kunge uchiziva. That information is very important. Inoita kuti usazotange kublema vamwe vanhu vasina mhosva uchiti havana kuzondipa chakati zvakazodai. Haupiwe report book yekuchikoro iwe usingaende kuchikoro. You get the idea. Saka unofana kuziva kuti ndinoenda kuchikoro ende ndinofanira kuenda every day ndechinyora malessons zvichimakwa ndozvinyora maexaminations at the end of the term, at the end of the year. Gore rapera ndakuenda mune class or at the end of the term wopiwa report after my test woona kuti zvakamira sei. So saka kana ungori munhu akagara kumba ungoti handina kupiwa report, uri kuda report yei? You are not following izvo zvinoitwa kuchikoro, you are not going to school, you are not paying school fees, you are not participating kuchikoro. So yandoda kuzama kutaura ndeyekuti maartist mazhinji haana kana DJ waari kumba approacha. Kuapproacha DJ kai unofana kumukola kwete kungosenda message paWhatsApp. I've talked about WhatsApp before. Kuti WhatsApp ndiyo vanhu vasiri serious, and WhatsApp ndiyo vanhu vanenge vatoestablisha communication kudhara. Haipasi vanhu vekutanga kutaurira nemunhu ko ita normal ko chaiyo. Normal ko haignoweki, munotaura person into person, munhu onyatsonzwisa kuti uri kuda chii and anobva aona kuti you are serious. Call to call inoratidza how serious you are. Or you can go and see the person in person. Wonyatsonoona munhu wotaura naye ukudza kuti anozvifambisa sei, zvakamira sei, zvakadii. Kana aimboteerera music yawoteerera ona kuti inoita here kuti airidze, ukudza zvaanenge akuudza. Then from there uchatozvizira wega kuti music yako inonyadzisa here, yakadhakwa here, haugone here, kana kuti chii chingaitwa kuti isazoridzwa from there. Kana ichitoridzwa maybe munhu anobva kuti song yakapenga ida kutonoiridza pandiri kuenda paradio, ndoda kunoiridza pandiri kuenda kuBhawa ndichirova session yangu. So don't rush to blame my DJs, don't rush to blame my DJs ekuRadio, kuMabhawa, or your friends or your family. Rush to blame yourself that you are not following the proper protocols yekuti uridzwe wherever kwauri kuda kuti uridzwe. You get the idea. My DJs ekuRadio vanogona kudzingwa basa vakangorikana vangotanga kungoridza imwe music isina kuapprova, because kuna vanhu vanotoapprova kuti music ingairire ingaisara ingaidii. So they follow mabosses avo, zvinotaurwa nemabosses avo, hakuna kusina maboss. Get the idea. So ma DJs ekuMabhawa also they follow zvinoita kuti Bhawa raboss wake rifai. Otherwise basa anodzingwa angotanga kuridza munhu asingatombozikanwa, maybe hausi kugona. You get the idea. So tukuti approach vanhu mava approacha vachakuudzai zvavanokuudzai, ndo pamuchabva waona wega kuti zveshuwa
music yangu yarambwa kuridzwa nekuda kwezvakati, uro music yako uchatonzi yakanaka, but ona uri kufanira kuti kudai kuona nhingi nanhingi kana kuti kunosubmita kwakati kana unofanira kundigira so uchatoona kuti zvinhu zvichaita. So we have a bunch of lazy Zimbabwean youth musicians who don't want to follow the rules of the music industry. They just want to be handed everything on a silver platter. Varangopiwa zvinhu so kuita kunge kune vanhu vane chikwereti chavo. Kuredio hakuna chikwereti chako ba. Ma-DJ haana chikwereti chako. Vari pabasa pavo. Iwo ita your duty. Ita music yako, go and submit it to them. Then ufollow ma-rules and ma-protocols. Zvese zvinenge zvida kuitwa. Then uchaona kuti zvinhu zvako zvichaita success. So for today, ndo information yandaida kundishare nemi responding to this article yandakaona yakapostwa nemumwe artist achicomplaina kuti why music yedu isingaridzwe. Tine hama dzinoshanda kumaradio, mafriends anoshanda kumaradio nekuMabhawa etc kunoridzwa music. So kana waona this whole video to the end, I hope you have learned something. Don't rush to blame people. Play your part. Once you start playing your part, uchaona kuti mamwe players vachaplaya mapositions avo very well. So that is the case in this issue. So I am going to be talking about other stuff in another video that is coming, where I'll be talking about gatekeeping, gatekeepers as well. So this is an interesting topic. I know some might complain and say but on this one I am also going to be talking about something really very serious that happens, which happens in the music industry. So until we meet again, my name is SGP. Have a nice day.